Mamwe mazuva ndinoona pakamwaiwa mari. Inotenga here? Kwete prophet. Kweyo varoyi vacho vadi kukanda inotenga. Ndingaziye hangu ipapo. Kana paine muroyi ada kundiroya usakande makoini, kanda inotenga. Sometimes I wish dai maiona zvandaichiona. Chiprofita is more like a file. Raunogona kuisa mulaptop. Downloader, uchida kuinstalla a software. Kana ka file kadiki kanouya. Wakakatarisa kadiki. Asi paunotanga kuinstalla. Kanotanga kubhedenuka. Ndo zvinenge zvichiitika ipapa. Magadi askana. Magadi yenyu prophet. Ndiri nani, zviri kufamba here? Kwete. Hazvizi? Hongu. Ava vakangwara. Nokuti ukanzi zviri kufamba here ukati izvo zvisiri kufamba. Unogona kutongonzwa zviri bo izvo zvisiri. Chisiri kufamba china musikana? Pamba pangu hapasi kugarikika prophet. You mean kuti pamba hapasi kugarika as in what? Pane chii chiri kunetsa? Parongoitika mashiripiti amwe handisiri kunzwisisisa kosi. Hold on. Endani maiki kune vana vari kuita grade 1 grade 2. Somukaitawo ni grade 1 grade 2 grade 3. Varipo here? Bvunzawo yari padhuze newe kuti chinonzi mashiripiti chii? Mashiripiti chii iwe? Handisivi. Hauzive? Enda pane mumwe. Handizivi. Zvinhu visikataurike. Murwiri maoko. Ipapa ndaina hangu kuvana dai ndauya kumwe mukadzi mukuru ipapapa. Angadai arasika. Maona kuti mazwi eshona anoda kuzikanwa. Mashiripiti. Hanzi pamba pari kuitika mashiripiti. Kureva kuti pari kuitika zvinhu zvisinganzwisisike, zvinotyisa, zvinoshamisa. Mune muchionei pamba penyu? Makuseni ndomuka pakatsvairwa panze. Imi musina patsvaira, mungona patsvairwa? Hongu prophet. Mamwe mazuva ndinoona pakamwaiwa mari. Inotenga here? Kwete prophet. Kweyo varoyi vacho vadi kukanda inotenga. Ndingaziye hangu ipapo. And I think ineni muroyi akandikandira mawaya ndingafare. Usingachiona mawaya ndoenda nonotenga hangu grocery rangu. Izvo kundikandira. Kana paine muroyi ada kundiroya usakande makoini, kanda inotenga. Ndakamboenda kunonzi kwaNyatsanga. Ndatanga chechi rimwe gore ikoko, taimukirira makuseni. Saka ndaizodzoka kune rimwe bhazi rainzi Penduka. Taizomukirira makuseni kuti ribate kuti tidzoke kuHarare. Ndakanga ndine foni ye1100. Saka ndaifamba ndakabatidza katochi. Mumwe musi ndakasvika paitwa Charara. Pamba ipapo taakuenda. Taakufamba tikanzwa taakutukirirwa pachikando kwaMuteuro. Dzokera ikoko, iwe Jairosi, hatisiri takakuuraya. Matumba ari kumwewa kwatiri. Ndopa ndakamira. Ndikati kuno here? Zvikanzi chadaira madzibaba. Ndikati munoreva kuno here? Ndopa vakazoona kuti anenge munhu, ndopa tikazofamba. Zvikanzi muri kubva papi? Ndikati ndiri kubva pana pamumba apo. Ndimani? Mwana wemumuraini wandani naye aizikanwa. Ndopa ndakaswedera padhuze. Zvikanzi kuchaminacho chii? Ndikati ifoni. Ndopa ndakazoziva kuti vanhu vakanga vapinda bhizi. Pese pandaipfuura kwakanga kuine narrative yekunzi chipoko chiri kudarika. Vakazoziva kuti hachizi chipoko. Vanduona ini mbune. Neka 1100 kangu.
Zvino mama vane mashiripiti, ina handibhilieve mashiripiti zvekumhanya. Tiso hadi mashona type. Ukanditi pane chipoko ndofunga kataitai. Saka pamusoro pemba munombonzwa pachifambwa here mama? Hongu Kunzi prophet. gi. Pamwe pacho mombonzwa dhoo kunge roda kuvhurwa. Kachika. Hongu prophet. Mubva mazvipfekenyedza mumagumbezi Ichokwadi. nekunamata. Ichokwadi prophet. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys rangu. I love it. I love it. Makarambirei kugarwa naka nabamni? Mukore uno here nai prophet. Ivo vakatozvitambira here? Takazvitaura, ndakaona unge vazvitambira. Ndisingazivi hangu mumwoyo mavo. Okay. Zvino munoti kudii? Ndikati bamnini. Ndo vari kunyawaira manheru. Vokwira pamusoro pemba. Gi. Vari kuti wakaramba kuroorwa neni, haungagare pano. Kuti ndo angadaro here kosi ndo andinoudza mhosva, ndozvo vandinoudza nhamo dzangu dzese vachizvitambira. Bamnini venyava ndo vanouya manheru kwe vachitsvaira. Bamnini venyava ndo rakukanda makoini payadhi kuti mukwate muende kwenyu kumusha. Imi kurambwa kunorwadza imi. Kunzi handidi uchiti ndawana jackpot. Saka sarudzai zvamunoda. Kungova bvuma kana kungobuda. Regai ndokuudzai zvokuita mama kuti mubate bamni red handed. Aka kamuridzo ndakafarira kadzokorore kanenge siren. Makanzwa? Kanenge siren kamuridzo aka. Munoziva kuti kuudza munhu kuti hakusi kuroyewa iye achitenda kuroyewa zvakaoma. Izvozvi ndakanzwa kuti kune mumwe businessman akanzi nedzinza rese uri muroyi. Iye ndokubva anzi toda kubvisa chikwambo. Iye haana kuita nara akati apinda amubvise zvenyu. Zvikomana ndokubva zvapinda ndokuswedzura nyanga. Dzakati iyi nyanga yako iyi. Business person vakachimbogara ipapo. Ndobva vaenda pama CCTV. Ndo kunoita playback. Pakarohwa munhu. Maso we kwakarohwa munhu. Kwakarohwa munhu. Kana muchitya musiri kutemba zvandiri kutaura izvi, tsvagai mumwe munhu wamunenge muinaye pamba. Ndizvoka? Amen. Mukanzwa pakunzi kwe zvimutsindo zvaizvo, vhurai dhoo. Mungoti bamnini buruka henyu ipapo. Izvozvo munozviita makatobatidza vhidhiyo pafoni. Muchavaona? Ndinotenda prophet. You are going to be surprised. Malength ari kuitwa nabamnini nedisappointment yekuti makavaramba kuingovadai kazvipere. Mukore una usu wenhaka. Yeah, sure. Mukore una usu wenhaka. Endai munogara pasi.
nyaya dzemushonga dzinonetsa. Pane musi wandakaenda kumusha ndikanotema hangu tumuti twekukweshesa mazino tumutiziya. Ndatutema awiwa ngosiri muhacha tunoti kwatitoti chimukonono andichaziya zita racho. Ndobva ndatuisa mumota. Ndobva ndatukanganwa ndobva twaoma. Inini musi wandakazopindawo mumota iyoyo ndakatovhunduka ndikati kotumudzi twaiswa nanapo. Vakomana vanogeza mota vaingogeza vachinyenyeredza ipapo. Ndakazviziva kuti hapana akataura hake kuti asi ndoziva kuti vakangotiwa mhino tumudzi turi papi. Koreva kuti nyaya yemushonga kuvanhu vatema tinotya. Sinamoni yakakonzeresa pano. Takanga tiripo. Kutenga zvimapauda zvikari zvezve. Unopinzwa bhizi ukatofambiswa kunzi unoroya iwe usingaroye. Ndo zvatiri vanhu vatema kuroyewa tokutya. Asi pamwe pacho ngatikuvherifayei. Ndinoziva zvakanaka. Dzimwe nguva panoda kachivindi. Ndo patinokudzidzisai kubelievers authority. Kuchallenge zvese. Kuti ukanzwa pamusoro pepa pachifambwa wobva kuti iwe ndakuziva ibva ipapo chero usina kuziva. Zvinemnema kutofunga kuti izwi rinobva rapienda. Mwari akuitirei zvakanaka. Prophet Freddy, the Goodness and Mercy Ministries vanokuunzirai Restoration Night Muswe Friday 31 October 2025. pa Goodness and Mercy Ministries pakona pa Highland Road na Mshaya Bandi pa number 11403 Mshaya Bandi Road, Glenora B, Harare. Restoration Night pa Goodness and Mercy Ministries. Ngo-9 ntambama kuze yiphungwe udzanayi iphungwe mwine munhu wa Mwari Prophet Freddy Pa Restoration Night Muswe Friday 31 October 2025. kuti munzwe zvizere fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.